Madokachere mabuja akanaka tauya ano nhau dzanyasi zuwa rochigumi nonhatu mwedzi uno waiye Zvita. Papa rikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi. Bato roCCC ragoita mureketo waro nyasi richireketa iro kutoti mamiriro okutonga kugutsa ruzhinji munyika medu atori muchipatara chaimo. Kwai kuribe zvinhu chiri kuningisika ipapa. Wagotoreketa wakatoti dai zvaitokoneka kutoti wosadhaki waite bawo rokuti yamura kuti zvinhu zvichinje zviite zviri nani. Ipapa opo kare Citizens National Assembly yawo yagoreketa iyo kutoti waakudapo kare kumbomirira kuti wambombwe vanhu kuti vari kuda chere kuti waburike muda reparamende kana kuti kwete. Tikaitione ipapa kuti zvichapera zvakaita sei, asi kureketa kuno wazhinji waita kuhadziwa nazvo. Wamunangarwa nyasi watorana nana mufundisi utaunashe wakagoita hawo kuungana kwawo wari kureketa kuti tiri kuita zuva romunamato kunamatira nyika. Ipapo iye utaunashe agotoreketa kutoti isu semacheche tiri kufara newo zvakaitika musarudzo tiri kutenda kutoti sarudzo dzakatikaidziwa zvisvinu. Unobva watoona kutoti idi manyongori ega ega zvavari kutendazvo palibe kana chibodzi chine musoro chiri kutendiwa ipapo. Nyika yoChina kureketa kuno yagopa nyika yeZimbabwe zvokusenzesa zvokumauto zvinosanganisira dzimotika dziya dzomasoja, pokare dzimotika dzinotakura vanhu, motika dzovarwere, pokare nomotika dzinochenesa mvura, pokare nopfuti dzochigwagwagwa, nopfuti dzindori pfuti ma-AK, poita pfuti dziripo tuduku zvinoenda zvakadando. Wamunangarwa wanga waripo zvichigashidziwa zvinhu zvii kaiti kuona kwazvinoperera. Hino kuti hondo yacho wari kuda kugohwananiko, isu tiri kuziva kuti aiwa palibe ano hondo munyika medu muno, sharamba hedu takandoringa kwainoperera. Mapurisa agoreketa kutoti kwamutare wasunga vanhu vari kuti ndo vanhu wakapamba ivhu, maland barons pachirungu. Tikaiti kunyepei kuti vanhu vasungiwawo kwaimba nani, kwai kuna Binali Yard, kuna Webster Mudzimwa, kuna Tawanda Ndawe, kuna Trust Matima na Brian Marange. Tikaitione kuti inopera yakaita sei iyoyi. Kuziva kwedu kana chombo aribe kusungiwa palibe kwatiri kuenda kutandara basi. Charamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvipera sei. Kambani yozesa kureketa kuno yagoreketa kutoti zviri kuhwadza paizvezvizvi muchatombogara muribe magetsi nguva zhinji nokudako zviri kuitika zvokutoti gwenya remagetsi rokukariba riri kuburitsawo magetsi mashoma nonyaya yokuti mvura yashoma. Apawo gwenya remagetsi okuhwange riri kuita batu svinhu zvakanaka. Tikaiti kuona kuti wachazvipedza zvakaita sei ipapa nokutoti wendo uno ukaona waita kunyora woziva kuti paita kunyangara. Tikaiti rambe hedu takaringa kwazvinoenda. Kwaino mapurisa zvinhu zvokuita vanhu vachiita komangariwa kuti waita mutsepwede kwai zvakaingidzira kureketa kuno kwai vanhu vanosvika kwai kupariwa kwomhosva kunosvika churu chibodzi nomazana mairi anombiri kwakaitika mumwedzi mitatu yogore rino iriyo chitatu, third quarter pachirungu. Ipapa opo kare wari kutoreketa kutoti mwedzi mitatu yochipiri yopagore, second quarter pachirungu, kwai nyaya dzakamangariwa kumapurisa dzinosvika churu chibodzi nozana nomakumi manomwe nonhatu, 1173 crimes pachirungu. Charamba takaringa hedu kwazvinoperera kuti ndokupi tichizokunyepai. Wari munyika yeSouth Africa guta roJoburg kwaipapa wanoita zvokusenza pamuzinda wachiita zvokuendesa kuti mapepa awanhu aitiwe zvisvinu kuZimbabwe consulate. Kwai wagoreketa kutoti aiwa musi wechitatu zuva rochisondo riri kuuyari wanenge wakavhurapo kare kusvikira nguva dzoina dzomanhoko, tikuti makorokoto dai watoita kuda kuita zvidando
Hino manje kuti vanhu vachazvikona chere kuzobata kuti anenge aitiwa mapepa yacho ipapo azokwanise kuenda kunyika yeZimbabwe koita kuti atenge pasipoti nguva ichiripo, Mutuli Ncube asati awachaya noshamu yaari kuchaya vanhu nayo. Kwaburikayo masoko okuti hurumende yedu yagobvumira kuti guta reBeitbridge rigopota richichenesa mvura robva raitutira kuenda South Africa. Mabuja apa pakaita kunyangariwa. Wazhinji warikuita kurwadziwa nokutoti munyika medu tiribe mvura yakakwana, pokare iyo mvura yakachenesiwa kare iyoyo iripo ba yakakwana, zvokuti urikutosaya kuti ko iyoyo yachaiboyepi. Tikaiti goramba yedu takaringa. Izvezvi kureketa kuno kwai kuno nzou dzatosvika 100 chaidzo dzapfa munyika medu nonyaya yekusaika kwemvura. Kuno ukaona nzou dzakurigiwa pasi nonzara nonyota, ibva waziva kuti paita kunyangara chaiko. Apa iwo wari kuronga kuti watoendese mvurayo kunyika yeSouth Africa. Mabuja pakaita kuoma chaiko. Wozimstat wagoreketayo kutoti vanhu vakauya munyika vanopfuura milioni ribodzi zana rochiuru 1.1 million munyika. Kwai vanhu vakauyawo zvikamu 42 kubva muzana 42% wanga vari vanhu vokunze konyika vasiri zvavo zvomuZimbabwe. Apawo zvavo zvomuZimbabwe zvakasvika 46%. Kaiti goramba rakaringa kuti zvinenge zvichipera sei, tinenge tichikunyepai kwazvinenge zvichienda. Wozinasu wagopembera ipapa wachiti iwo kuchinhoyi kuchikoro chofundo yepamusoro kwaindisi taakutonga. Rikaitione kuti kutonga kwavo kunosvika kupi, peno zvinoita zviite zvisvinu kana kuti zvinoita kubva zvaita kutekeshera somanyoka. Charamba edu takaringa kwazvinenge zvichienda svikira zvapera. Wobhangiro pasi rese World Bank wagoreketa kutoti nyika yeZimbabwe upfumi hwayo huchakwira basi nozvikamu 3 nokadimbu kubva muzana 3.5% kana tapinda mugore riri kuuya. Gore rino wari kureketayo kutoti upfumi hweZimbabwe hwagokura nozvikamu 4 nokadimbu kubva muzana 4.5%. Hino kuti ichokwadi chere kana kuti vanoringei, ticharamba edu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Tikaringa dzomutambo Marvelous Nakamba kwaya Gonziye noguta Luton ndiye munhu ari kuzikana ba kuti ari kuita tusvinu, asi ndiye munhu ari kuita tusvinu kuvanhu vatema munyika nomunzvimbo yoLuton yo kuti makorokoto. Apa nyasi woZimbabwe Cricket waita kuponesiwa chaiko nokunaya kwaita mvura kuti mutambo ureke kugoenderera mberi kusvikira wapera. Nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Kaiti chiringa dzirikitika pasi rese. KuSouth Africa Pravin Gordhan aisiwa pakona kureketa kuno kuti abuditse pachena kuti zvii zvawakambobvumirana noTakatso Consulting. Chagokunyepai kuti zvii zvinenge zviri kuburika ipapo. Kana tazviboya tinenge tichikunyepai. Kunyika yeDRC wapembera pafani kuti dhiri ragoitiwa noAmerica kuti riite rowapanduki kuti wambosiye zvombo hurumende kuti wambosiye zvombo. Kwaira budirira. Tikuramba tichizvitenda izvi tikuimba kuti zvichaita kuti nyika iitande kupfumvura. KuNigeria wagogbarashiwa nomasoja achipfura hawo vanhu kuita zvavanofanira kuita zvokuchengetedza vanhuwo. Waiwa kutoda kusungisa hurumende yokuNigeria. Tinenge takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apawo kunyika yeMalawi wari kupembera izvezvi wachakwera homwe yakaita kufuta nomamiliyoni 130 mari yabva kuAmerica kuWorld Bank. Kwairi kufanira kubatsira nyika yeMalawi mari iyi kuti zviite zvisvinu. Aiwa rikaitione kuti zvinopera sei. Nyika yeNorth Korea yagoreketa kutoti bato rayo rekutonga harazojiwa ratadza ipapa kusvitsa 100 rozvikamu kubva muzana 100% pachirungu. Wakandoita basi 70 99.91% pachirungu. Unobva waita kuona kuti
idi rekai henyu varume vekwedu varamba vachiita zvavanoita vanenge vachitoziva kuti aiwa kutambawo kwavari kuita kune vamwe vari kuita zvinopfuura ipapo. Munyaya gumisira nyasi muri kundoiziva chikwata chaMhanduwe Wenhau icho choManchester United chiri kutadza kuchester kuti zviite zvisvino, chiri kutadza kuramba chitamba chakabatana kuita United chaiko. Hwendo huno mabuja, asi panyasi rekai hedu tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.